Wapizo chini? Anaona kadiega wampekeza. Kana wapekeza nini? You want to watch pekeza. Sasa ngadi. Aratsoka panapa patatsoka panapa. Ini ndizvanana mbona vaudza ndakati ndakaconnecta ndiri nenika ndona ngoperwa rechi nemabhandles vana bhosi dzine takasevera chi ekuzongofundira emergency waisiya kana paitika problem chiroad kuna mapurisa aona manje but now we're here man pana menoti yana kana mabara nyaya rachitaura ndipo din panzi dinio awa tapinda ru unazvitaurira panapa iwe ndoda kuverenga mazita evanhu nyiramusha hanzi big up someone big up what's up uraseko haru anonzi ru mgenga wangu anonzi something ameno anobva kuve Musombodhia master astika nemsturi anonzi Tafadzwa mucheri ndio anochera chichichi basi nemeko mucheri andoza macheri ana Chamisa ndo vakuru vana MDC something amaza MDC here Anza just love your voice. Voice nangu pamna yona voice. I was next to it. Voice right. Akafenda. Was matoro yenyu kuseri. Aiwa nakunyara manje. Anzi tiri kujoza rasi kuda. Tisipaki nemasasi tiri pa office pakanyarara. Aiwa maza tiri kuona kujoza hope zvekufaya. Taina kumbopinda pa joza but takazongochotora nemasenzo aizia. Azinazokubatana. No. Ba mari kana joza inga ndakati ndika. Pick up Quincy. Batenzira. Mari majoza ndakaedza kuvhura GoFund account. Anza isiyo zvainoshandiswa. Inoshandiswa kana pane zvihombe kuti. Nemsoro. Kure matickets. Akaramba kutengera GoFund me. Okay. Anzi ruwa nechepa jecha. I love this person. I love her. Ru kaswa mwa Musombo ere. Musombo. Andri kupi ndiri ku Sydney. Ndo mara nangu. Ru ndo Melbourne. And UK. Tough master ndo UK. So Tafadzwa. Musombodhia. Odzere muriwo nendoyo watibikira pana. Ndaita muriwo ndaita spinach. Mabheji nemadomasi. Ndabika chicken livers. Ndabika soup. Ndabika soup inaka chili. Ndabika chicken ine drumstick. Ndabika nesadza nezvese zvaiwa ndondwa. Papa. Mabika apa to. Women. Ndoda nditaura ka. Paro wagango. Ukasororo mukadzi kuZimbabwe yamuna hapo. Narogango. Nodya masu. Unokwadzwa. Bozi ndakamboda kumayana kamukamvesi ndairo ndakwara nemasandwich. Mpesa ngoto chingudya ham cheese tomato. Nema wedges. Nema potato wedges ndara anotipa. But I will not dya siza remuriwo nedovi. Unozodei but ndakamutanga kuenda anoza kuZimbabwe munhu anzi toda kuita ka roast. Unozoreka chicken andofanywa muoven chichi. Tasvika ku UK zvikanzi nhasi tokurwa roast dinner mda. Roast chicken. Pakurwa roast chicken ona kapoloni shamwe. Unozati mapoloni pete. Ozironga poloni ndo ka roast chicken kwa kanzi gravy. Chamsoro.
Nemiles mabili. Miles hakuna zvakadaro. Toroenda. Saka wasaroro ungadzowa Zimbabwe problem ndeyako German. Toza zvinutika vanogona kuwanika. Kabia spinach. Spinach, kune spinach tuma spinach unoita kuti chirungu chera. Aiwa. Spinach silver beet. Spinach yekucheka kudai nei. Inoita kunge forge. Inoita kunge forge. Aiwa maza, vanoshandika navo kadzi Zimbabwe. Ngopopota zvavoka, but vanhu vari right still. Hauna vana problem. Hawa ngopopoto ngoswera nekusabva pa group reya rinonzikerera pa ushamwari hwedu. But otherwise vanhu vari right still. Vanoshandika navo. Okay, you never use myself. Group reya ushamwari. Ushamwari hwedu. Oh, bashamwari hupi? Utazviziva kuti bhaisa. Oh. How's it in the Abataiwa Maza? Okay, so Janani Amari join a group or Zoti, which got sadder in the way because you know, Ramba can and what do you mean? Regua Willands. As soon as even very jay, when I want the Gila, the Rinoidi, the Gakuze, and out to Masasa, who no big Wagamuno, to Omero. Tatuaji product placement. Products. Yeah, I don't know that. Yes. Well, of course. But you know? The Willards in the marry. No one would pay me money. So I'm going to manage Willards, but you owe us money. To check. No, can I put Ed go up and tell them live to phone it up and to tell them just say Ed. Then took Ed. Kana uchitengesa zvinhu zvekwawilazi GGG usaende. Semuyenzi. I just think anything can happen. Very, very special. And anything can happen to the lady at any moment. Ayo, atiswera rufunga zisina basi. I want to be very productive. Yeah, so at phone area please. I just say Ed me tumbotaura name Sunday and as long you garisa sterek. Who's not going to get a steering or a man? See, I also days with the answer. However, what's okay? Where is he? Yeah, I okay, she wants to be in our video. Let's see how someone wants to add. You have to press. I think you have to press over there. I don't know. You know, I've never done this before. This is my first time. I'm going to take up by me. I think pronounce it up. Mas apa tiba daga press apa ni nango edza munhu asinga de ued go mana ngana ngati aiwa ambo press ed and they need to add so you have to but can India nyanduru we anzi chani aiwa aya kana chino edwa mira iwe atizive tese handiti tese titori mafuza pano handiti but when ndirifuza rinano aiza rifuza rinani than me but mira Mira, I think. Mira. It's always the lighting up. Gets it in the show. Oh, gets. Tabu. Okay, she tried to show. Annie. Diani. Okay. I think one present over 8. Okay. 8 as a guest. Okay. That's a man that I'm not connected. That Jackie. Take what up? Why Dani pan? I'm going to go to Zimbabwe because by no Chicago. I want to speak up with you. Masiwa so success. So Masiwa kuna digo iwe. I was not going to send that. Oh. Oh, okay, it's ready. Oh, tell my exam. I don't my bump. Oh, it's iwe. And who's my not yes. You there what I'm going. You should was eating guy. Yes, Peter. You maru. Ed, mira, okay. Ed is guest. I don't know. This year. Was not pay also Ed on his queries na mine. Oh no, it's crazy. I don't know. It's so much doubt, but it's crazy. It's not. It's not Ed on.
Anzi WhatsApp ndipo professor I'm gonna say patience chilling professor kuzo ita x1 nganutamba mara kupira chitek yo unomutu kuna Chamisa 8 people when I know it is the 8 one Kuda vanhu vari kuti add me one vanhu vanyama vanowisa palandscape iwe vanhu iwe tell them to put the phone that way not that way ngavaise palandscape wona aisa pabuda chieda angabuda oh ya taurako kana valendzwa vaisa foni yako palensi that means 10 reds waida iso foni yako ane timboona muede ndogo uyu amana isa phone palandscape otherwise aibudi 10 reds foni yako so sukuta straight no ama 10 reds foni yako 10 reds foni yako so uzvona kuti nachiproducer kandi wakuri makamera iwe wasingazivi zvinondoshanda sei wauda kutodzidza ndatodzidza so aripo angabuda pamene utaenda uyu aone madende zvaita Hello. Hello, Dende. Anga chiflash. Dave? Zviri awakazooneka. Aiwa kuchiri kwakasviba. Kuchiri kwakasviba. I'm from the UK. Hi guys. Izvozvo. Tiri kuda muroora. Ndikuda muroora for my brother. Kazuva karotofaya. Ndiri kutoda muroora iye akagara pacenter for my brother. But ari kuDurban zvakanonzi Kuda. Akanyatsoita ka handsome. Okay. Ru opaparasia. Akameno kuti Ati muhombe akatorebesa mufunge Kotu anatosha tunotoita mamichi. Hamsati ndageza. I need to focus on this brother of yours. I better not. I'm not going to go. No, you're freezing. Brother yanga atowana shi anga atowana msikana but manonoka kusvika no vachangopinda panapa now we just having a good time catching up. You know, tausika paduzi in Christmas and New Year's holidays, you see. So why not just put over my life, guy? Says don't find a man like that to get out Zimbabwe. Find a man like that to get out Zimbabwe to Muturo Nyanga on the life. 10 days of funny also. That's a courage monga bad combination. Oh, courage! For someone I went to high school with, I am very disappointed. It's supposed to be my brother. Yes, courage! Debo Richard would have said, my Richard. And also, I want to jam and I'm Adam Debo Face was really say, you know, a Chango Pindo, Edas Timbo Tower, Timzo Jamera said, that was the previous one. Okay. And you and Yeah. so Edas, it's about
Jikazi za name na doi. Itaja sasa memory mwana doi. Doi kwa gila. And not only that, ajga chicken livers, ajga chicken drumsticks, atasema ni jese, ndabiga jese. Kagangu. Gangu aneton. Mabigira wa ita ipa man. Tobiga isi. Ma age saka wanda. I don't eat them no ananga isa phone pass we table mo office. Oh, pass we table mo office. Imi masi pass we table mo office. Tie wo. As bana la dago bana ba ma ya to. Bana ba ma sopa set. Happy juice. Ayo, serious routine done. As saka dora pera. Big up Mike Tashaya. Mike is from Mike Tashaya and Navy. Mumza Mike Tashaya. Mike Tashaya. Yeah. We Mpezo gokwe. Gokwe, let's Gokwe masi. Gokwe masi. Anzi gokwe dzakazosvika news last week mugabari zana. No. Ndakatozona Gokwe Times. Mbongoro enda ni news. Mbongoro enda ni stop. Don't ngisi munubi. Why are you discriminating? This is not fair. Okay, pana. What do we have? No fana tenza phone landscape, you know. Hands na mic tutorial ku party ya Bob so. Big up Mike Shy. Nobody knows about Mike. But yeah, Bob, another 37 years. It is not so sink. So tiri kuno ku Sydney kuno ku catch up na wana yoku. Lazi mazopina yemba mamambo tangu ura. Nodo chija kinachitika baba. Kwenye chana mbobi. Yere say. Iru breaker. Hello. Afuni akadawa. Iru breaker. Whenever we breaker, I know should focus say, but for that is not okay. I mean, in green networks. We go Afghanistan and German. Something. Every day. Hello. Yeah, but your child. Hello. Ru, it's the first time meeting up. But Ru, Kubi. So what do you say about who knows the old you know? Pano uti pesa kada hivi. Na so zona ndimu na ngadi. Over no boss. Ina ndo ngozi munhu uti takasanga nechemoyo. Yakumbira French nechemoyo ukabva it's okay. Yeah. Tibadaita comedy nechemoyo. Zvakabo. Nechemoyo. Nechemoyo. It's good meeting up, man. Kaka yellow bones or one smooth skin. I don't know. Mariana no man. Oh, mas young with filter. It's about filter kit. I'm not shy. Skin but I room my who's already room facing. No, skin, smooth skin. But I want. Ripo. Okay. Let's move on. Tangi baspetsuka shamba. Cha. Aba baspetsuka bashe bana kono kufika Kuna sama CD. Aba baspetsuka aba.
snap, whatever, snap thing. Also, the answer or chitanzi. Kuda how come mazwe my politics. I want to be wrong or she. When is that? I mean, don't we saw. Munatanga kuvumo kudakuyiswa wasakuyisa. Buzo kodakuyisa asalavu. Bana ngawanda chaizvo varokuyiswa newe saka ndiyisa vanhu. Apana ndodayiswa kapara. Heno. Tofana kuvumira. Muja saka ini heno wada kuyisiwawo ngawayisiwe imi vada kuyisiwawo uyai foroma muyisiwai Wachichirudzia kwachinonzi chi? Chibuja. Ndicho kunyika. Kwa mutoko. Mutoko Mozambique. Tokyo kuJapan. Sauntaura chibuja tichakatsodzika. Gomora wa Tokyo. Uraundishwa. No, man, ndochinzwa anambochinzwa kuchitaura ambochinzwa because ndinokaranga. Chere. Umere. Ini ndandora mhofu yemukoro. Zienda nechikatya mutunhu une mako. Isu takapuwa wakadzi pajanga. Okay, let's just ignore this. Let's move on. Beguruswa. Zienda nechikatya. I can't hear. Zvazvatouya papa. Wakatanga nyama mhofu. Dzinotanga kutenderera papa. Okay. Zvakadai kaya. Tora di baya. Paralipa. Okay. Oh, no, it's Pfungwa dzemdzimu vakakabodzi mhofu akatenderwa senyuchi nenyuchi yewanhingirini ewasulu ati mudzimu wako wautendera ungenyuchi yenyuchi. Isusu tinongobatwa nezvinhu ainina chaapurezva tisi vanhu vega vanobatwa nemudzimu. azobatwa nemudzimu wenhando oga ndemufesi wangu awa tiri yena mbofu chao you know. Hey, umwana nyaya dzinomezva dzova zvandizvazvinhu dzikutara nyaya dzemunhu manyunguju hanzi mhofu dzese dzine chiuno chiri loose. Panonetsa ipapa because aiwa inini yangu aniyaofarira stereki zvangu zvimadzimai stereki but aiwa maza ndinazvo stef chiona kuita loose but chiona kuita loose obvious. But right today. I'm a very good boy. Yeah, I did it. Zvongofamba chingoninikirinza azvokwadi zvitiri makaranga kamasvino hatiwanzi zvekukurira bhuruku. Let's talk about ndoda kugara chikobvunza vanhu panakamwanzwa here song yaamara brown inonzi Achilles. Inonzi Achilles. Ine video. Ukaona video ya Achilles. I think video ya Achilles yangakapenga. Yakanakirwa nayo. Song yacho ndatogara ndakaifira because Achilles. I think from an artistic point of view, yeah, it was top notch. I have no comment. I played that creativity. Karipona, kakasara kuitona. Muzandu kufana chona masimba tamu say, don't use Zimbabwe, right? You do not so good so much chakati shadaru. You uchidi na chimchi. Uchita chamnyurudu. Don't use Zimbabwe. Okay, we are not going to indozangu kuti New Zimbabwe but zvatakwanisa kuzvitaura nemuromo
Right. Simerashi, Yagaroshi, Shut up. 4th of July. Take where's it? I'm gonna take it off it. Okay, yeah, shut up. Take it. I don't talk to Yeah. So she take it off it. Then manji, we will not speak of it. Take it. Over kota maji, don't go to take it. Take him. no, but mafungire kulisa. I mean, that's not good. Papa Swiss. Saka chamnyurududu chakaro ipa. Okay. Yeah. Why Where are you going? Why about it? I am getting it. Okay. Wabata chamnyurududu. Okay. Yeah. Okay. All right. Chinometika mvura chete chamnyurududu. All right. Kungu tsanangura. Pai. I hope my mom is not watching. Pai, watch wait. Okay. Nah, easy, Mike, you know. I can't see it. Okay, so I tell one, my head. See, there's all these people want you to add them. Who? Why not request an end? You over Pindur. Okay. Why can't you add them? No. Okay, listen up, you know. Big up sister routine, nobody say, you know, tomorrow I'm shut up, span up, and we're say. So one was when I'm about to say, what is a Morrison, right? Well, big up my big guns, Mactashire, Panapa. You know, I'm a big follower of Mactashire, Tendo, Panapa. We also say Jackie, I'm a big follower. Today to go on as sister Jackie. Whoo! Checking Garade. Now, they are drugs here or whatever, checking Garade. Boom! Oh, it's not too much. Yeah. You know, so yeah. And so yeah, big up sister Rutendo. Samazi didn't know yes man. She say go Nyangoni, Tatenda. You've got big ads shut up. over there. We're gonna say Pamela take what's good. She say go Pamela mine Lincoln. Ru Tafadzwa, more blessing. And Vernon Tower, you know, they say sunshine. What's good? You've got so many apps. When I go down edge, what in tower and Sunday, I'm talking on the tower after New Year's. Who knows? What else are in the good and the Chilibura and Chilib so the Orono does you up on my timeline. I go after man. Oh, Jim German. Who's it? I don't know what timeline. When I go edge, what did she edge to the tower? And some cars walk away. I the face of a milk. Ru never. The struggle is real. Even Edaman, you don't know what I'm remember. Edaman. Kabarma face I single when I don't eat or see be Ru Tafadzwa. I say, what I'm going to go up in that German. Eh, Sagashi, Gawapinda on. Eh, can somebody my bundles or is it she? Ah, but and she put it up by her. And put it up by her. Who wants to dog or not to put it up? It's some edge. Anthony. Gentlemen, I'm gentleman. Okay, let's You see. never know. Make sure you find out what is it. what's a landscape? Yes. What did you do? Oh, that way, not that way. That's the rule you give me life. Nah. Yeah. Tino. Tino. And rural himself. Brother was blessed. Men ate a Stana. Stana is a 4-hour so up a landscape Stana. I don't know Stana. Oh, Stana on a baby, no seka uya.
Pesa avanzobatira zvekuti akandozokumhanya mazoonesa vagospel son nechitaura nyaya dzechechi stana apinde wakuya bose pane chibhebi ka maiti kuende stana isa foni yako landscape tenderedza foni yako so stana ndoti upinde otherwise aupinde plus tangu afunira strive isiwa apinda unyarira ona stana aupinda unoita shark lady stana foni yako tenderedza foni landscape That way, rather. This way. No landscape here. Okay, this way. Make your phone this way. You went Sana. Make your phone this way. They will receive an invitation. Okay, I'm editing him now. Your phone has to be this way. How far? Aiwa, uona nangoti ndakandipinde ka. Ndadobvunza kuti dovi rabika raririseko. Many moons about Tuesday, wakusumza supu dze. Ona. Understand? You haven't said what's your birthday? When's my birthday? 11 May. Yeah. Kwenda ari kuzama birthday vanhu vamwe. You have birthday rako ndiani 11 May, right? Abadinda uri kuzama birthday vanhu. Your birthday is 11 May. Ndakuchurira all in the light. Yeah. 11 May. Yeah, 11 May. Urikuona? Zvese zvine malight ndakachinja akana ndakabva ndarenda kuhenekeni hayo. Achana zvizvine zvakadhailutwa. And we share the same birthday. Hausantaurira zviri important. But mukuona manje ndabvunza ndikati murione doi wangu uri sei vana. Aiwa, murione doi wangu achito fire because wamoro Willards. Doi rangari Willards. Kwete zvezve manga. Kuda ari kuramba. Kuda ari kuzviramba hazvisanyemere. Bosi padoi pari trika vana. Baba kaipa wangu sanyeperwe. Hauna. Bosi. Padoi pari triki wangu because mwazotanga kuita trip rekunotenga ma2ply ka. For a person I'm born in the same day with, you're like a horrible person. Focus. You're a very dangerous person. Ndikuna imwe nzvimbo so nongotyera kana blazi ona vari kuoneka iri blazi ari kufurawa. Aso kuzvishavana sekuru. Aso kwaita business iri madrama una umuonera pfura. Ibi wangu ona wanika one adzoka azvarwa musana akazvarwa ato twin wangu ona m plus number 2 kandi nemwe mchemo wekuti chika ari kandekedze kutaura anozondikata pa live amazuntoripo undomunoita sana mirani kume ma reasons aunogona undivarira nawo ndikutengeserere ma reasons bra ndiunyepera chika government yandinayo zvinezvi ka ndikuifarira zvingaite ndikuifarira kunge Christmas apa Christmas yasvika Simbi vona simbi dzediaspora dzinonetsa sekuru simbi dzediaspora munozoigona here iyi apana hedu yediaspora iyi munozoigona here iyi ichiri kuitwa here
Ndosha ndiri kutaura kuti hamuzoigona because ndokwatiri hola manje. Unonga wakudzwa kunzi hey baby washing machine chichi uchinoisa washing machine magetsi achibaya. Uri makwari mauke kuwasha nesipu era yachamani haitani. No maoko mamwe anetaka kukwenya. Unaza maoko anokwenya pagosi pepe wachila uingulezo. No washo. Plus nezvangere hip hop riri kutenderera rakabhona rina LC rinowachikere tangere irera riwachire maoko jamani. Rinoona rina jabreza LC kwazvinoriwana sebo zvangere riri kusvika riniko. Havasi kuda naro wangu kuona zvangerika. Ndakatonange rudatogirwa kana ratombogirwa vari kuita zvemadhiri vari kuenda kumakoti chichichi because hanzi ndere laki chete wala. Saka hanzi kana vane mazheta ako kana wavo padhuze nekuda kusungwa ka pamapuwa zvangerera zvinobuda. Saka riri kunetsa pamasaizi rida unooltwa wala because vane vasiri kukwana zvangerero wala. No, takazvarwa 11 May. 11 May too, Bobby. But koini na mana ko mungangonditi makorokoto chichakaipa. Chimotanga inoti makorokoto amana kueleza mukutaura ichi. Pesa makorokoto ari kuyeora nyaya dzekutoni muri kuzviita vangu haiwa tinoda kuzvisota vaiziya Tumiro Ebron yeGucci. Zvimagucci zviri kungotendereka kuZimbabwe kuno kwa tumiro Ebron yeGucci wala. Yone ndakabereka mwana nekufollowers chi vaiziya. Hanzi na Mike Tasaya explain business remadrama. Vane business remadrama ravakutaura. Awangu ndona vanhu 3. Ndona vanhu 3 vangane mabhasikoro chi. Vangu vangotakura madrama ndisikuza datobvunza kuti jetre chi unogona kungosara wana. It was this type yekuti chi zvikanzi kwabuda mazhanje ka chatanoto kumazhanje ikoko. Mwaone nzungu kunzungu ikoko. Tizo basi. Kondomi zvifayeka hazo otherwise mabhodhoro ekorona mabhodhoro emasiroba aburika unofanira kutogadzira kunoga abatike wangu mani bokurakidza kwandiri wangu zvimalandscape chete chichi ameno kana ukangoona kala ukangoona areas yaunenge uchigara mandikudze ukangoona areas yaunenge uchigara yaita kala yakadai so oyedheni wauza magetsi ari kuera usokadywa magetsi yakasvika nekuzvishavana here aiwa izvale babatasole asowakadya magetsi zvongona kudai hazuva ranauri jaira wangu zuva kana richipisa so rinoda riri repaDubai kwete iri handisi kuripiwa odange zvonza mera meno handapo chiitai mamuchiita mimi chika enimika reka ndira ndafambira rimika last one on one namaemfana aronya otapirirwa achimudza last words udzostara last words ndikufunga kuti chandiitira sola nezuva rezimbabwe asika munhu wamina iyoyo mitro something awanda mitro something munhu chikandiroka pesa musitana akakiske kupedzisira but chimonditaurira kuda mira ngambondiudzawo ngaterere terera mwanasikana nai chimondudzowo sengoti waona mufeso unongo chinyatsolavha chaya ndiri kunzwisisa but mufeso uyu haasi kukanda mawedzi unogona muconvinsa sei zvaunongaite pawhatsapp apa hani ndongokutekisa undidaire ndongokustana I'm standing for you.
iri poa sekuru kawani wewe makisa mungu Progress mcheketeri mwana. Munarudira Barika nyimbo baby. Munarudira zviri political. Angachitamba. So I was joking around, you know. Yes. Kuma comments akashikufamba ka. Koza tatakatangira kumusoro varisikaze ma comments akasvika kweso. So pakapara zvamamchivhunza tasika wasozverenga. That was Stana kana mjoni ane na anza musikana wa Stana. Anza musikana wa Stana. Yeah. You watch. Agaita mwana naye, so congratulations to Stana, baby girl. Mungo mtumiro ma Christmas presents plus GA baby welcome to baby girl gifts. Mtumiro ji. Mama mtumira. That's the right thing to do. Ne pfuti pama presidents papa kuti roti a protect ka baby girl. Because abantu azomweta pfuti mabora ngoma chi auda utongoita imwe anopurisa danka. I think that's same purpose. I'm not going to put you out. Debo tatenda ore semsekiwa mpeso mndio pa Dubai ano ride ma horse mpeso horse ride mira ko etika mpeso mtatenda horse rider horse joke iwe ayo joki joki na ma girlfriend yasi joki mpeso ano ride ma pizza ijoki joking, do not joking. What are you joking? I wish. I was such a worry about it. Made him face wrong. Made it joking. What are you joking? Joking. But you need to show no teaching. Joking, never grow in you. You are going to balance. You should be barbarians. What's not joking? Munane maswenge esibago growth point inani swimbo tuko edala arona era jogira zvi ringiri busy ayo joking hawe alingani custom iwe ayo kakandendera mabiza kamwana biza rakaipa ari biza ramangu iwe jockey is like a jockey. Zvakadzakwa zvise baba. Zvese malevu. Impress yamunayo kumberi. Hapana kanditori neresi nhasi waiziya. Ndakatoflya iyi ndiri kuwait. Ndakaflya kuresa nhasi ndarwa kudzokera. Kanga wauya wamboona mahosi kawaiziya. Aiwa waiziya joki izwa unzwe kwese kumahacho uya togadha oti pamushini tomixa futi. Uye zvese waiziya. Tomixa Kumati wona kama mfana yellow bones. Bone and brain. Shamaka yellow bones kakanyanya shamwari. Kumperi. Akandogona kuvatengera kana 9 mahosa kana chitsotsa. Kakazvarwa wakadaro ngeyoko. 9. Aiwa akakada kutombotsvagwa. Kakanyanya. Kutaura kana joki ndongo. Joki single erega joki. Ndamunza padhuze. Ndamunza padhuze. Uri joki here. Yeah, joki apa padhuze taura nini? Ndiri single na. Taura nini? Ndamu joki.
Jockey is not out yet to be a certain gym, what, and all of that. Joker as single man, but place yako yashaika waize. And shaikukisa waize. Hands on one go school by small house. Oh. What a small house, Joey. Oh, but small route in Panama Kazi, Pamso. Ayo, Panama horses. Oh. Why not go to my visit digging man? Tudiko tunotyisa manje tunongona ngowa nemapanta tudiko tunongona kugarirwa nemapanta waiziya. Sunonetsa unasi drive out waiziya. Senchora mazipiza. Tudiko tunorovesa nemapanta. Unongodanana nini kainga unoziva zvinoitwa nozodanana. Hapana chitsotsi apa. Ngobatsirana ungoraita waiziya. Wakambatsira waita hoso hapana. Uzongokubatsira. Okay. Inzvokuraita zvindozvifarira. Unosvifarira ndizvi? Saka ndoraita here kana kuti ndoita maponi because a big horse is very too high. Ndova nacho. Aiwa, unongochazitireko zvemaponi kana wada ngodya imbwa kaunodya iri hono waiziya. Unobva wangoenda kuhosi rakakwana waiziya. Wakanyanya. Urada sei? Dubai is it the same as Yatinayo Melbourne Cup? Mune inonzi Dubai chi. Question we had the best dress. Dubai World Cup muna match. That's like my horses ese from Australia. Titoda vaya vanenge vakabata mabhana akanzi Zimbabwe ndoda kana 6 waiziya. Saka ukainboxa asi 2 ball. Utoda outfit yeZimbabwe. Yeflag yeZimbabwe. Hapana. Aona. Akawani sachapera. Tosikora tandona wangu. Jejezo sikisa waiziya. Ndokubata time rekango kambonotsva mari waiziya. Kambonotsotsa maarabhu waiziya. Arab money bye. Kuinonakidza kudya Luya. Kwanza mbona waro. Alright, awasipaka kuda pasi rasta. Roma Gemens go. Asana mbona waro was Gemens. Gemens ndona ndona hasi because ayoga nasi tinoenda kadorowa Gemens manje because kune big race ya Shake waiziya. Saka ndine tuma hosa ndugadzira Shake. Saka ndenda kadorowa Gemens waiziya. Because chatanda muona sanda race waiziya. Ndenda kadorowa Gemens. Kota kanzonanzi Gemens rera. Ari pekwene nduwe kanzonongorora kadaro then worekera kupfeka gasket. Uri muso. Tini skiri rapo indotoda gasket waiziya. Zimbabwe yakakura ndichidya mugondorosi waiziya. Saka hapana chitsotsi panotoda gasket waiziya. Ndakajutwa ndakatotimbirwa Germany nganzi amazi Gemens upfeke gasket. Saka ndakatya waro ndakati handiri nini manje ndenda kuratidza zvombo dhawo izo waiziya. Wakufamba uchisa trail. Skiri racho kakaya mhepo waiziya. Skiri yekuti kakaya mhepo waiziya. Skiri yekuti kakaya mhepo yablowa chibhezi waiziya. Masini ese panze. You can't have this right. I got my issues. My issues are with trail. Mapepo wangu mana. Pepo wangu chamudza chakuti munatso uchunana chi kuseri waiziya. Hayi bo wangu tokubara pa time rasta was park. Already heavy maspaka shibaba. Wangu tokubata.
iro jokera pinda rona jogi ndiye mnanesi. No, azobvuma kuti ijoki wachiramba majogi baba. andijute Wachijute majogi? ani Majogi yakawanda. pon majokera Majogi wala asana kungoramba kuti ijoki but bujogi wakasi. but apatana chowadika ndarakanzwa ranzi madress zvazvipfekwe nichi kopisa una kudubai pamwe nairo jutuka zvangu bozi indombojutuka hanzi achirove negasket hanzi chinongo bozi kunopisa kuzopfeka mazidress aya circulation ona chi mweya nokuroayanai asamuchizwere Hazana kuzvinzwa. chongorova chakadaro pfe paushamwari wedu but uri wega Isama jogi papa. Bozi ndakara zvati rakana kukwenda ito takana. Bozi handizvitrust. I don't trust myself. pakaipa Fine. ngatinopanzwe ipapo right tawenda tomboti one more person tongoita one more person one more single guy hanzi panapa tikumbokambena kamera tidakutamza assistant simbi dzaraenda simbi yamudhara so kana pana aripo uchienda uchinwa uchienda uedwa one single guy panoza problem yangu ndeyudaiswa do you know kuti 80% or 85% my followers vakadzi yes kuroti chi But why? amen kuroti chijokika izwa kuroti chijoki achoka but ngochirechi vasikana vanoda kuseka you see so I think women are just more open. I think women are just more open and vasikana knowing kuti chichi yes and they participate more in terms of kana kwaisa zvinhu zvinovanakidza vanonakidzwa but mafesi manje akawanda acho vanenge vakutoona unge wakutoita competition waona kuti chi wakutoenda kumusoro kana kuti you're being too ahead of yourself hameno kuti chii chinodaro there's just a few and it's not necessary at the end of the day varume ngavangodzidzawo zvirungodiwa nevakadzi vavo ngavazvingoitika chichi vanomufesa vanofundira achita mfesi ndasikarumbode kana kuona mfesi wangu bhozi madhamu vangu kuti every time panouya padheni vanokudaunudza nyaya yevhidhiyo yakuda chamisa asi ana ndakati kumumaka kudhara and then one day vanazoita se vanazomani kumuona mufesi asi panatanga kutotapirirwa rafu darika madhamuvakugara uchiona kuda chamisa wese saka vanofesa vanotidhiniwa nenika usatsamwira mukadzi wako chingotanga mamboona zvine zvichiitika chi I went to a function 3, 4, 5 weeks ago, and I went to function with a woman called Melissa. I don't know, Michelle. Sorry, not Melissa. Michelle. I would like to know her last name. I can't challenge to McGregor versus Mayweather. I don't know the road. You've said, Papa's not going to Maria. Melissa is a name. No, Melissa. Michelle. Gawie. I am challenging you today. We are to resign. And I don't roll dance in Inna. I said, good is men, they don't provide romance. Inna and Sandawana, I don't did those, what? I don't know the road dance. You was totally. Culture, I for me, so they don't provide what romance. No, culture, I for me, would tell as women, would it good actually. And if I want to say something, I want to say something. Oh, and this was. And romance, but yeah, I don't do it. Hey, whoever you are, just last name and I will find you and I'll expose you, and you better come to me before I do. Because in the come to me face to face and say, problem in Facebook post with Anzi. Varume kuzimba tipeo romance udaonroera izvozvo udaonandirola kutokwinya kudayo magravis kutokwinya nemasokisi nekukwinya akakwinya Mayweather akakwinya
Achito kushauta. Oh. Murume wacho abakabvisa roora. Varume vamwe. Wato ni murume. Murume. Imagine. Saka katosiya murume akakazonisa ni. Apopota. Popota. Guys, come on. Omarubisa kana masel. Apa ndo vana ubisa ma 15,000, 20,000. Unyepa. Ikaka. Yunguskira ungu putura muna. Apa kutopoperedza neo. Kudaura ndiranzi une kutaura kuti varume kuzivapo vakashata. Aiwa ka ndakutaura wako. Ndataura kuti vandaonawo. Ngeoye. Tamuro my last shut-ups. Big shout-out to Noise. My shut-up was gone. Boss Tafa from the UK. You probably seen him in the UK. Yeah. Nah, that's Ru. It's been great catching up. And all I would lose you to overstay. You see? I also dates go to Murone and do it next time. You see, so it's been great. Yes, I did make Murone. You know, so don't keep telling us now. Yeah, this was. You know, and likewise. You know, it's great. That's not tender. So Ru, she told me last edition. I don't know it. I'm meeting with him. Okay. There's so many. I think me more sure now it's an anger wherever. Oh, di mimi. Mimi got Banaba. Angato queen. No, it's nice that she wanted to ask. Yeah, queen. I see. No, I think she's a nice girl. Ari, queen. I want no. She's not that specific girl, and I just doubt her. Anyway, first. Okay. So like a really nice person. Two in a ways. Okay, peace out. Yeah. But it's actually really funny, Kuti. These people are saying add me. Auntie, take it out with your pizza. It's been almost an hour. Wow. My Emmanuel Tobata, Masharabska. Connie Tobata, who else? Vernon. Vernon would actually tell him to, yeah, absolutely. Vernon would put his I don't know, how do you make the thing go into a conversation? See, I don't use this app, so I actually don't know how you do that. There's a lot of Melbourne. No, I know, but I don't know how to make them into a. What do you do? I don't know how to do it. If I knew how to do it, I'll tell you. Let's go reading my comments. Can I ask you my comments? I'm not going but yes, I hope you boys. Christmas Karibo. Christmas New Year. And a Happy New Year. And I might throw a few skits before Gorapera. Jango Farisa Guru is a German. See, this people no, because if you go on the thing. Landscape. Open zero, it's a funny way they saw. You know, landscape. That way. This way. Landscape. This way, right? That way, yeah. This way. I don't know it's babies. Okay, I'm at the Aguashiba. And it is. So, Iribo, to number 10, peace.